kwandiri kuchakudai nyaya yandauya nayo muvidhiyo yangu ndiani ndia profita avo vakabuda chida kuti expose asi ndinosa kuti ndofunga ndo zvavangu vachita mazuva ese aya kuti masvondo adarika apa tovaise piro ndasazoti profita wemuzimba ndatozozvinzwa nhasi after ndatanga kuti sei tiresi kubva 3 days ago vakati dr live ichiita expose chi munhu Makandiwa. He knows what he's doing. Who are we to judge? Ndobva chi vanyora vakati vanonzi muprofita JayIsrael senior inai ndaingora zvokuona here and there vachiita zvokuita mubhasho kunana munhu waMwari kana ndisingaresi mwari vandiregerere asi munhu waMwari jabva akambetwa mubhasho namunhu waMwari prophet JayIsrael if I'm not mistaken pandakangoti handimuzi kuti ndiani ngangoti kuda ndeve kuNigeria ikoko kuda ndeve kumhiri kwemakungwa ukoko ndozvandikafunga totozonzwa nhasi vari mupolice station vachoti zvaita here zvaperere you are our own, you are one of us. I didn't know all this time kuti munhu waMwari anozozvi kuti vanozviti muprofeti here kana kuti vanozviti apostori here kana kuti vanozviti pastor, I'm not so sure, but vakangonyora vakati JayIsrael senior ndozvavakanyora. Havanyora kuti prophet, havanyora kuti apostle, havanyora kuti pastor, havanyora kuti evangelist zvakare kana kuti brother kana kuti mudikoni havana kudero. Asi totangira apa 3 days ago vakanyora vakati exposing Makandiwa. I see a lot of people shouting and screaming on Facebook about my post yesterday. Some wannabe journalists are out there here bashing me, casting aspersions because I will be talking about their favorite charlatan. To all those who have been ranting on the social media, just wait until the series of this exposure begins. Emmanuel Makandiwa has been destroyed a lot, destroyed a lot of lives and continues to mess up thousands of people who with his demonic teachings that are not Christ-centered. This Friday, kureva iyoyi shanjazuro ichi chazuro madeko ndo paida kuita sei kuti challenge disposure yacho iyoyi yaida kuita. This Friday will be just the beginning of the great exposure of Makandiwa. There are more 50 people I will be interviewing starting this Friday, talking about how this charlatan has been destroying lives. After those, the more 1,000 people who will be reclaiming their monies after they publicly announced that anyone who wants to reclaim their tithes and offerings must come for them. No retreat, no surrender. Evil shall be exposed. Hashtag back to Christ. Dobvoisachi. Mfananidzo wamunhu waMwari Makandiwa. Satisiwo tikachiona ndikangoti izvi zvazvo anhu naMwari spirit of realms are being fighted and fight on it. Ndikati hatisiwo pamwe ndokuti sure expose them papa. On another note, I like that kind of influence and relevant in the spirit. Our father prophet AM is addressing technological demons in the manifest technologically. I am not sure if he still have more than 8 days walking on this ground. Just my thinking, because he has gone away too far from his playground. I don't even understand. Okay, you are an attention seeker. Shame on you, Israel. Keep on dreaming. In paita banana. Kwa gota aneshona say achinoshodedza kune munhu uyu uda kuexpose unoratidza kuti ugona from Congolese, from Congolese, from Israel, from Nigeria. That's what I thought. Zvikanzina uyu, do just tell us. Anditi, go on say. I'm not a follower of men of Ekera, but seriously need God to deal with your anger. No offense, but this is the honest truth. When you're mature in the things of God, there is a message He gives you. There is a way you're so encouraged in lifting others and talking about gospels and way forward. But what are you doing? I don't know if you're working for God or working against God. 2020, unyaka wezi mangaliso, expose them. God is the judge alone. Who are you to judge? Let the God himself judge these people. Why are you bringing the judgment for yourself? I don't know. What is that makes people to be so close to tell you all this?
You are a number one suspect. Actually, you are one of your only enmity. I put the blinds. So now the problem is, I don't even know the church of this JayIsrael thing. I don't know where he resides. At first, I said I thought he's from West Africa. I didn't know. He is from ours. Our own. Atiziye papo. Zvikanzi nevamwe. We are in the end times zvokwadi. Concentrate on your work and preach the gospel. Stop attacking every single man of God. What's all this? Do you want to take tell us you are the only holy one here? Not bashing everyone like this. Your actions are of an angry son who lived life without the presence of God. Why are you angry? Why are you bitter? How do I know he's bitter? Like I said, I didn't follow him. I only had to follow him after I saw everyone saying, hey, look at this Israel now. He's running away to the police station. He's running and flying everywhere. Let me go and research this JayIsrael. And that had 3 hours researching about JayIsrael only on his page. And now so deep also so too much. I'm going to where did this post started? It started when he said he want to expose a Muhammad prophet Emmanuel Makandiwa. Ndopashikatangira tikatazvina kushata hachina kuperera ipapo wazoendera mberi JayIsrael ushu unotaura chirungu zvake osvisvina chirungu sikamboiti JayIsrael ndokubva wati uchaita muexposewo zvakare kune vamwe vanhu hanzi unonzi Lukau uya ndo waanga achiti hanzi ndoda kuita zvakare muexposewo tikati what a very powerful man of God. Yanditi akati ndiri kuuya palive zviro ndo paaifanira kuitwa but manachere live yake uyu munhu ushu ana kumuhwa achitaura zita ramunhu waMwari Makandiwa pangacha live. That live was filled with uye Lukau wacho ushu Lukau unova ndofunga wakambomutsa uya Elliot gore riya ndiye wanganyanya kubata mukati melifestream yake. Zvina kushata kudzidzawo kuti nenge tidzatinda ndokubva anyora akati this is 2 days ago, join me live tonight at 8 p.m. It's time for the pulpit bandits to be sent packing. I will not remain silent forever and allow charlatans and spiritual thugs masquerading as preachers to continue terrorizing the saints in the name of Jesus. Auf Lukau and Emmanuel Makandiwa. Tonight the exposure begins. 20,000. Don't miss out. He's handsome. Our jealousy. We don't want jealousy in this nation. We don't want jealousy in these videos. This Israel, many and Jay senior, he is handsome. Jealousy down. He is handsome. And somehow, I'm looking like a Zimbabwean. I don't know why. And he is handsome, Shaki. Kuzongo pa ano shama mroma. How not Shaki? Who am I to judge? Because of liking things, you will stop listening to good news and start listening to the bad news. That will obey you. Faith comes by hearing the word of God. Beware. Mapera kwa manje Mr. Dube. Madzokera kuna aufu again. Is this God re-exposing or what for him? What's the news? Exposing why I was not following chit. She can sit down. I need to state from the start that I am not a follower of the two. War against charlatans 2 days ago. It's revolution time. Now or never, I am back. Dog vatanga aspanga taba chandabara nchekuti wanga safety yangu indakatobva kumba kwangu kumatso kwake uri kundogara kusamwe kwari kugara safety. Asangamboti I'm not afraid of anyone. Apedza ndobva azoti sisi vakoma vake ndongara mai vacho ni wakavaindisa kune imwe safety place kuti kwaviga kunonga kune vanhu vari kuma charlatans and minions. Which minions? Hands minions alafu Lukau wacho iyu. Lafu Lukau uri kutuma vanhu. Iyo kumutsa Elliot. Uri kutuma vanhu kuti hanzi ndaya munodi munoita mutero ruri kuna iyeyu JayIsrael. Saka wakatisa kumba kwake ikoko. Indachiti, where is this JayIsrael right now? Where is he residing? No, definitely not in Zimbabwe. Saka where is he? Kati kuna kwa America.
mwari kune imwe nyika kanzi nevanhu vazhinji kuri kuSouth Africa indasingatozivi hanzi vari kuSouth Africa kanzi saka iwo if you are saying you are not afraid anyway why are you hiding ndobva tati hamundioni ndobva tanga kuti hazvani zvalukauya kati vatipuyekera miracle yokumutsa Elliot uya haana kumutsa yanzi yaiva nhema ndoda kuzviexposa ini ndiri witness po ndozvaakataura zvikanzi iyeyu Lukau wacho wakatiza munyika kuSouth Africa hanimene kuti wakaenda kundogara kuFrance here kwati kupi kana kuti kuCongo here kwaakadzokera zvikanzi kune mumwe mumiliyoni zvakare mumiliyoni uyu uri kuti kufamba izvo wakasiyirwa zvinhu naLukau wakasiyirwa zvinhu zvakaita semapropa ndemota nemota range ameno kana range kana before hatizivi yaakasiyirwa yaakabhenga akapa Lukau sepresident kuda waibhilifa kuti ndiwo man of God vakava nomuyambutsa asi ava vachoni vakazosiyira mota yerenji kana vhitsi yaiya kunani kune mumwe futi ndofunga anozviti apostle here kana kuti zvikanzi is nothing, he can't prophesy anything. This is a fight of the spiritual of realms. I didn't know that something like that would actually take place in this world. Pastors and pastors, men of God and men of God, they are clashing. Because of what? I don't know. Because of the word of God, I don't know. Because of the money, I don't know. Because of properties, I don't know. Because of spiritual realms, I don't know. Because of my spiritual papa or my papa, I have no idea why they are exposing each other and fighting. These people, they know each other. They know each other. How come he bought a car? How did he buy a car and gift it to this Lukau? And now he's busy exposing. What went wrong? Where did everything went? What southwest? I don't understand. So that is what is happening. I have never met Lukau. I have never met JayIsrael. I have never met those minions or men of God PrtMakandiwa. I've never met him. See, you have to know them because they are busy exposing each other nowadays. I don't know why. And they are akatanzira we Lukau iwe unotuma vanhu zvikanani iwe Lukau unoziva kuti Lukau yako akakupfudza iwe vanhu zvikanani uri capable zvikanzi ndotoziva kuti ndiye uri kutuma vanhu vaise kutondiita muharaso vanhu vari kutoita muharaso pano ndiri kutoya freedom yangu ndotoziva kuti ndi Lukau uri capable of doing that ndakamboshanda newe ndinoziziva zvakushata saka kana asiri uri kutuma vanhu uri kutuma mathago here kana kuti kuita sei hatizivo akazotumirwa chi samanyisi ndofunga after the live stream yakauya yakavavinga samanyisi budhava. It's a long samanyisi zvayo. Asi before that angati this Friday and Sunday you will experience the Holy Ghost fire. That azvina kushata ndi afu Lukau wachoni wakanyora kuti the Holy Ghost fire azvina kushata zvikanzi nani nevamwe ava vanga vari koko iwe dai uri mwe munhu waita humble yourself, just chill down, your mouth will get you into trouble. Vamwe avo ndikabva ndatanga kuverenga hangu samanyisi. It was a long samanyisi. After Maharaso, me and my family with hundreds of policemen disturbing our place at my house, now I feel like how he's decided to use the route of lawyers. I told them categorically to go to Hello with their documents. See their full demands below. Jacob Dube, also known as JayIsrael. Talk to Sukata Jacob Dube, agent. As the Archbishop, we act for Hallelujah Ministry International and the pastor of Lukau collectively reversed as our clients. We address this letter to you at the instance of our clients who have consulted us regarding the unlawful, false, defamatory allegations, accusations which are made by you in relation to our clients on Interlia 1 and 2 December 2020, as well as in the live stream broadcast on 2 December 2020. Our clients have in addition consulted us with regards to their rights in relation to, amongst others, 3.1, the significant damage which our clients have and continue to suffer as a result of our unlawful, of your unlawful and unacceptable conduct. 3.2, instituting action against you for impairing our clients' dignity. 3.3, the laying of criminal charges against you so that the South African police can investigate you.
4. Having considered the extent of and the nature of the baseless and the malicious allegations which have been made by you in respect to our clients, we are instructed to advise you as we hereby do that our clients are in the process of 4.1 finalizing the necessary documentation and information to proceed with the laying of criminal charges against you. 4.2 finalizing the computation of their claim for damages whereafter the necessary proceedings will be issued against you. 4.3 considering additional legal and regulatory steps that may be instituted against you arising out of your unacceptable conduct and behavior. 5. In the interim and with a view preventing any further damage to their reputation and interest, our clients demand you 5.1 draft a written apology to our client's satisfaction in terms of which you apologize for and retract all the allegations made against our clients, which apology will be taken into consideration by our clients when formulating their claim for damages. 5.2 undertake not to make any other allegations and statements relating to our clients. 6. Undertakings related to in 5 above are required by our clients by close on for business on 4 December, failing which we shall proceed with the necessary legal steps against you to protect our clients' interests. 7. All of our clients' rights remain strictly reserved. Comment section, it is going to end up in tears if you take these allegations lightly and just dismiss their demands out of anger and your emotions. Wow. This saves you, right? Just concentrate now, Lukau, and leave Prophet Makandiwa alone. Sorry, Ndanakuti Makai. Zikanzi mesa muni mapenzi now. Zikanzi adukuranema. The Chakandani Jakao and foxes as Israel called them. Our fear is running his cage. Oh, Zikanzi never fear not. Rapture is near, and you men of God are busy destroying each other. Zikanzi said to say this, but you deserve everything and more that is attached to this sub-panel. You are a reckless and envious person who will be fighting your battles on social media to prove your right is childish, Mr. Reverend. Zikanzi nevamwe. Their client should come back to South Africa and occupy my claims. It's actually you. I see. Wakaramba chindira mberi akati ndinasi shanu ndikuti exposed so kuna men of God Makandiwa asauna kuzobudirira wakazuma police wakazuma mapurisa akati no akapfeka mask ndopakazowachiwa oh muzimbo I didn't know akatotaura kuti ndiwe iwe Lukau ndiwe Lukau iwe wakandiyekera wakandituma vanhu vako mapurisa akandita mharasa wakamena kuti vatsvaga sei asi vausvika pimba pangu vakandiita muheko mafoni zvese vachita sei wana ushata hatizi kuti chaguma kupi naiye yuyu wanozi Jay wacho Israel naLukau wacho ni yuyu hanzi vakandita mapurisa akanditendedza akandivhiringidza nakushata techingodza vanhu vakatanga kuti chingo-expose shamwari because up to now you haven't exposed mwari wacho Makandiwa wataura zvikanya mwana waku South Africa, why can't you just go back to your country? Udasei iwe uchidzoka uda kutekera iwe munhu mwari Makandiwa uda kuexpose akatanga kuti zvetithing katanzi mari yechechi yamunenge muchidzibvisa iya ichiryiwa ndozvaataura kuti musabvisa chechi ndikutonga chiti musabvisa here kautanga chiti chengeta vabereki venyu first musati matanga kupa mafundisa aya mari, which is good as well because vanhu vazhinji tinozokanganwa toisa mari yese kuna vanhu vaMwari chikanganwa kuchengeta vabereki vedu kana chipuna ukwanisi kuchitenga nekuti nekuchichengeta mwamwari mufundisi yeti kana zvoshata mwamwari mufundisi wavawani mwamwari mufundisi vanenge vachirya bacon iwe unenge uchirya mashachari asina munyu ndofunga ndozvakada kuzama kuisa point iyoyo asi kuda ndofunga yazouya ine mapunches saka ndichingoti all the best kuna munhu waMwari wacho Israel kwaari ikoko wherever he is asi white life stream yake mukati mekira kati pakunoedza nhasi uchaenda kumapurisa zvakare ondoleyawo macharges ake against ndofunga Lukau saka kune kuti Lukau uri kuleya macharges against JayIsrael
iwo JayIsrael ukunoleyawo ma-charges against Lukau. Shingoita ma-charges uyu akatichaja ukatichi vachingochanjana vachidiro. Sasa unozopera sei manje vachichajana veisei manje. Zvinokwasa kutaura ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.